Ko vana vazongoenda ndisipo. Watsiura mwana here kuti handidi kuti aita musikanzwa kumberi? Atigireiko iye mukwasha? Tora tora. Mai wawa. Daddy. Uya. Timbona kuti vana vatigirei. Handiti. Eh. Mutiti yani. Eh, ina ndi vanhu vanetsa nevanhu panapa handiti ka? Ina handini zvepamuromo Eh, nevanhu. eh, Ndosaka muchiona ndakanyarara zvangu. Right. Ah, titendi. Sako ipapo. Saka manje apa uri kuona kuti wasiwa wega. Mwana wako atoenda. Eh. Kushuga kagoita hwani wanga usina kumuudza kuti mai vaviri. Shuga ihwani. Zvitochiita manje mototora pekupangurirwa mopangurirana handiti? Eh, eh. Eh. Rice rice. Zvine basa rei? Eh? Zvei? Chii chinyowani baba? Kana toti iyo shuga wanga uchinayo kai? Idyai mukore. Uchitora shuga, wambotora rice. Kana kuti munogona kuzongopanana kuti ukati kapu yeshuga uko, yerice uko. Sauti unayo? Eh, ichirimo. Oh. Tomato. Mungowirirana. Anenge achiuya nemuriwo ndiye anongoisa handiti. Ndozovapangurira. Eh. Noti Chiiko iwe? Nyaya maiguru chiiko? Ai, Chine zvinana- paya paper bag ndisi. Hazvina spaghetti zvindokupai mangwana. Oh. Ndandati paper bag ndisi. Saka chienda neizvozvo. Maita basa maiguru. Eh. Munditendera kuwana. Eh. Hanzi uya azoenda Harare ndichangoedza kuti pamberi apa uyu masitongo amboendawo. Wo kutobva paita pakutoenda kuHarare. Eh. Inga agona naye mwana wangu. Agona zvisingaiti. Aiwa agona. Ngwasha uyu. Kana kuchikoro kana- kwendebvu chete nyamba anoziva Aiwa, kuti dzirimo. akaberekerwa. Imi hamuna kuona. Eh? Kutora dhora kunditi ndo. Ndikati inde inodzinga murefu kuwashai. Ari kutenda kuberekerwa wakaita girazi romukadzi rawainaye. Ndosaka imimi makadhakwa manga muchi Aiwa. masiya maningiri paka. Asi Ana angoti kutosiya wani. crate ikoko. Hayi mamwe Tozoenda. ndichazoona ndega. Tiende munorongedza chikafu changu. Ndikumbotara na daddy. Mune munhu ngaachipinda mumba make handiti ka? Eh, saka imimi kana makudzokera Ndichaona ndopinda kubhawa. mani kana ndapedza zvandinoda kumboita. Andati kana makudzokera kubhawa tikenda tese pakreti yavasiwa. Oh, Eh, alright. Ndikuda kumbonotiwo ikoko. Chiisai zvinhu mumba. Alright, maita Chiisai basa zvinhu. maiguru. Eho. Misimuke mubve pano ndindosara ndakagara. Isai zvinhu mumba uko. Chiko chazurunzwisa ipapo. Otora muchembere. Chawabva chii? Unoda murume uri wega, uri one. Handiri kubatsirana. Nhasi ndikaendawo uko uko unosimbokomberana he musana wangu wadii ndomboendawo ka uko iwe uchimbozororawo ndichienda uko. Ah. Maza maza reji wini maza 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 ai wini maza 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 ai wini maza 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 ai wini maza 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 reji wini maza. Regiment Grayson Bone Shoe State which inspire the shoe grandest party upa to respend the bone. Shu makabhaina zvinzwa beboni bishu ndatenda Grayson ndatenda Bidani Smaya opa. Tivirisa ndazvinzwa rangadai shu ah Zerifa Perenai. Vati biboni great by Sandaria by Pharaoh Gabriel great Mikaeli Johanni Flonja Sanda opa to region born shoe to stay ndazvinzwa ah. Temishinari Mai pamanga muchifamba muchiuya muchisvika pano neurombo kuti nyaya ndakutonge itangira padumbu. Ndaona muchiteera asi kumashure kwenyu kwakuchiteera imbwa. Asi imbwa izvo yanga ichiteera yanga ichiteera tsika ya ya yanga ichiteera ichitsika tsoka dzenyu. Painge ichitsika tsoka dzenyu ndabvunza kudenga ndikati izvi zviri kurevei? Zvikanzi tarira uone mukadzi murandakadzi ane mhepo iri kumutevera asi mhepo iri kubva kumusha kwake yabva kumusha kwake yaenda ikanopfekana nemhepo iri mumusha maakaroorwa biboni shu makabaidate shu which inspire shu and rikson jekerison ndazvinzwa grinders party ndiri ipapo ndokubva ndapiwa chimwe chiratidzo asi chiratidzo ichi ndapiwa iri shiri asi shiri iyi yaita mapapiro mana mamwe anga ari pakati pedumbu mamwe ari kumusana kwechii kwedumbu ndikabvunza ishe kuti aiwa pashiri iyi zvarevei zvakare shiri yanga iri shiri nhema asi zvairi shiri nhema yanga ine dendere rakakura kudai kunge dendere rakondo ndikabvunza kuti zvarevei zvikanzi chitarisa uone mumusha memudzimai uyu mune nhau yekuti murume akaenda akanotora vakadzi vangani vaviri asi pavakadzi vaviri vaakatora mumwe wechipiri haana kumutora ari mukuwirirana nemurume wani nemurume wake amutora vasiri kuita sei vasiri kuyanana ndochaita chimisikidzo chechi cheimba yanaichina iri imba yani yakondo pashiri ndochaita chimisikidzo chemurume wenyu mapapiro mana zvaireva chii imimi vanenge vachiteera murume upi iyeye hongu kana kuti kwete ndiwane kufamba kana zvisiri izvo ndobva ndamira asi kana zviri izvozvo ndowana kufamba Hongu ishe, hongu. Biboni maka ndazvinzwa Grayson Endirikisoni ah, ndatenda ah, ah, Stepi Samson eh, ndatenda Samson ndazvinzwa Stepi I take Joshua. Maini ndiri gandanga. Kana ndatumwa kuhondo amai inini handina chinhu chandinotya. Ndinoenda ndinopinda kwamunofungidza kuti handiite sei. Kana muchida endai modedza makamaradha enyika inoyi auye pano kana kuti endai modedza matikitivha anonzwa nhau dzepasi pechii pezuva auye panapa abva asumuka achiite sei achienda mudzimai wemurume wenyu uyu wandiri kutaura wechipiri uyu akatora chipfeko chemurume wenyu chepai chemukati atora chipfeko chemurume wenyu chemukati bvaagera vhudzi atora zvinhu izvozvo anazvo izvi izvo ane paakazvichengeta ane nhau dzaari kuita sei dzaari kutamba iye iri kutaura kwandiri kuita kusvika kwakaita murume wenyu nemudzimai yeye pamba haasi kukuyananisai kudai so asi ane divi rate sei ari kutora divi remukadzi mutsva wake ate sei Bridget steady follow lazvinzwa to guidance born you. Steady follow. Ah, ndatenda. Ah, ah, steppy Samson. Ah, ah, steppy, steppy, steppy rider. Ndazvinzwa. I take Joshua. Ndazvinzwa gandanga. Hongu kana kuti kwete. Hongu, hongu ishe wangu, ihongu. Zvino amai inini mubvunzo wandanawo ndewekuti kana kuri kunzi kukubatsirai muda kubatsirwa nei nekuti nhau yenyu ndaironda dzimwe dzese tingatore togodzisa apa ka asi nhau yamanyanya kufambira inhau ipi iyoyi iyoyi ishe wangu Ah, inini hangu ishe ndine kuchema kwandinako kuti ishe inini hazvigone here kuti mungondisungira murume uyu ongoita wangu chete ndiri ndega ndega nokuti zvikundirwadza Jeremiah, spot in the tender, waiting is steady, follow to guidance. Born shoe state which is for over shoe. Ah ah, Grayson, ndazvinzwa Jeke Ryson. Pranga Dai, Divirisha, ndazvinzwa. Ndatenda. Amai ndiri kubvunza mutumwa anondituma inini kuti nhau iyi sematauriro ari kuitwa ndofamba nani mafambiro eyi zvikanzi kwete asi imimi nhau iripo ndeyekuti munofanira kuti mugadzwe imba yenyu idzokedzane iite chinhu chii chimwe chete nekuti ndo nhau inofadza ani piyo imimi kana muchida handiti ka tinogadzisa nyaya yenyu yekuti murume wenyu akwanise kukuyananisai chii muri vaviri asi pakukuyananisai muri vaviri anofanira kukuyananisai zvine rwendo rwokuti imi mugare zvakaita sei zvakanaka pamusha iwowo ha ishe wangu ndinozvinzwa handingapokani nedenga asi ishe barika barika ah, ishe mudzimai uyu unobata mushonga ini handibate mushonga ishe motiyananisa kuti tigarisane pamwe chete ah, Hayi pandiremera. Wedding to Smaya Makabai Opa to region Biboni to Shu Makabai. Ah ah end party ya. Ndatenda. Amai nhau yandiri kunzi ndigadzirise panhau yenyu uyu wemushonga umusiyire mumaoko ani angu inini ndosaka mauya kuna ani ndati inini imba yenyu ndoda kuti ndiigadzire zvine nzira yekuti iende chi kumberi zvekunzi uyu anogona kusuduruka kana kusasuduruka izvozvo asi mumaoko mangu asi zviri mukati mekuti imba yenyu taigadzira zvine chii Uchenjeri. Zvine nzira nekuti inini shuviro yangu iri kuti imba yenyu ngaiverengwe kumakore ngairege kutukwa kupi Makore. Ndinokumbira kuti pamuchadzoka kana makuuya ndinoda mucheka muchena. Mucheka muchena uyu ndinoda kuti urongedze dzinonzi tsitsu mukati memba yani, mukati memba yenyu. Mondiigira mbiya isina kana chakanyorwa mukati kana chirimo mukati mechi membiya iyoyo. Mbiya iyoyo ndo yandichaita wombeko yeimba yani, yeimba yenyu, nekuti ndinoda kuti igare iine unyoro hwechi hwemvura. Yagara iine unyoro hwemvura, ndinoda zai. Zai amai rikanzi rakandirwa nhasi, chamakutarisira mangwana chii? Kutsotsonyiwa. Kana chinge ratsotsonya zvakureva kuti pane chibereko chipenyu chinofamba chichienda chi mberi. Mauya nezai rimwe chete. Ah, ndatenda. Hanzi mazai ngaite mangani? Matatu. Mouya nawo ndokuitirai munamato wekuti imba yenyu muite sei? Muyanane. Tabva pakuyanana takuchitanga kuchifamba nhau dziri kupi? Dziri kumberi. Nekuti rei tikada kuti titange hondo mumba menyu, ndaona paita kupokana kwekuti musha iwo unogona kuparara, kana kuti panogona kutonzi mumwe akuvadzwa, kana kuti musha iwoka watoparara, hapana anosara aine chii, aine chaanacho, asi musha uyu ndewani? Ndiwangu. Hamuna kana mune kubvunza kana kureva. Ndinotenda Ishe. Saka zvinhu izvi ndingakwanise kutoti ndikaenda ndinodzoka nazvo kana kuti ndozodzoka naro ramangwana? Pamasununguka, inini panapa munondiwana mazuva ese, hamufe makandiite sei, makandishaya. Ndinotenda madzibaba, ndinotenda. Gani Sevia, bonjour. 7AG, ndazvinzwa, ndatenda. Adam Percy, shoot to judge. Grayson! Ndatenda. Njani rata irori? Anadza ndi, anadza ndi. Nda rinaita tanga la nkhuku izi. Ndite dzangu nkhuku zva nkhuku dza vanhu. Unogadzira chiko apa? Ndakugadzira tanga la nkhuku ndevu. Tanga rehuku. Right. Kuti inonyatsoita marata acho. Ya, watogona ini. Haada kuita dzangu huku. Oh. Nachitoti Ndandiwa mangana. Sinzi dzichangotanga ndikagadzira rikanongoenderana nerata irori zvinoita. Mai kuenda ku? Mai. Ndiri bombo waroona bene. Saka nditore zvangu. Hai, kana uchida kuita zvehuku, no problem. Haiso. Watononza ni mastrong. Mastongo. Mastongo, right. Chinenge chii? Mutauro wacho unonetsa kunyatso kubata ipapo papo. Uye unanetsa chinyu. Saka Saka unoisa papa. Apa nda kuisa kuseri. Kuseri kwa dhanduru. Wade kuisira. Kusango kunobatwa natukowo pena. Tukowo, tukowo tunobata pena. Ndaiti chi, imbomira kuti nditaure. Ukuona mwana wangu ka? Unozopedzera kufunga kuti pamwe handina basa nezvo zvichiitika panapa. Handiti. But ndine ndichitoita se ndichitokurangarirawo, but zvinozongoitika unongozvinzwisisa. But ndimuna ndokufarira zvisingaiti. Kubvisisa kuti nyi muchigara muchindituka panapa? Haisi nyaya yekuti tinotukana, ingandokunzwisisa wana. Aiwa, munagara muchindituka ndipo unozoona hangu kuti munenge muchiti inini handisi mwana wepanapa. Mugara muchindituka basi basi, ntsiku na ntsiku kundituka basi basi. Aiwa, isiriyo nyaya. Ndosaka ndichizonyarara. Ndatozoona kuti Aiwa, hachi inyaya yekuti hanzvadzi dzako idzi ka idzi. Dzinenge dzakuti kana kuti masiyana ganda iyi. Handi ndova munoti vana wenyu iwawo muchindisiya, vachindirowa, vachindidi. Ngavaite Hazvizvo zvavari kuita. Inini ndichakurawo, ndichazovarovawo kana ndakura. Ndizvo zvazvinoitwa izvi. Ndoda kuenda nepa. Unoda kubuda nekunoku? Ndandiri kuti kana zvichiita, imbotsvaga kwechekunwa handiti uchiita basa rako. Makobiri? Maigura nchito ndevo. Rika, patani ndikoye makobiri. Alright. Maigura nchito ndevo. Wotoma unoisa? Nakoya umu. Umu, iribe kwache nenda baba. Alright. Maigura nchito manduri. Aiwa, ndizvozvo. Maigura. Ndangoti ungofilo semunhu ari pamba pane vamwe handiti? Maigura nchito. Nanogurawo mobishko. Naona udzwa kuyerwa nadzo pene. Alright, aiwa. Aiwa. Saka rega ndimbotenderera. Aisu. Aiwa bo regai ndidzuse ningiri. Ya ita hako basa rako. Aisu ayo magura nchito manduwe. Alright. Ah, kundipasa makobiri. Izozviziva ka zvaanenge achitaura. Kundipasa makobiri. Rega ndende. Ya apa apa handiti wakasiya dhora rako ya ambuya wako achitoonerwa nekutofarisa kuti ye mukwasha wangu ye inini fanike mukadzi wako mukadzi wako zvainde zvekundituka tuka ndakaenzana naambuya wako inini ndoenzana naambuya wako inini wakazvara baba wake inini manje ende zvino ndati nhasi ndokupera kwenyaya dzese haufi wakabata murume zvakare kana bonde umba hamuna Ndoda kutoti murume wako iyeyeka adanane i mari yavo wakandipa ishi murume iwewe mari yese iye hakusisina kwaichaenda ishi ishi ichaenda kunoti inochengeta muzukuru wangu ishi da kuti udanane nomwana wehanzvadzi yangu nokunaka kwakaita murume onzi kwadanane naiye manje da kuzvipedza hodo ndombonzi ani kwene ndati nokupisa kuri kuita moto iko inini ndikutoti inini iwewe murume wake mukuwasha iwewe wamainhingirike wamaipeshi iwawa usatombofa wakamupa kana chimwe chinhu kumba ikoko ndoda kuti watambure ndoda kuti watambure novana wavo ehe mari yese ngaiende ikoko mari yese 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 ngaisaenda kuna amai peshi ngaisaenda kuna amai peshi ngaisaenda ya zvangu zvaita vakara ada kutonditadzisa kugara pamba pane murume wako kuti ndakamudirwa nemunhu vanopenga stereka amai ava hey, vachandiona kuti ndirani handiitiwe izvozvi vakatambe neni chioro special ini nokwandakabva kwacho vanokuziva sei vasingade kundinyara manje murume wacho akuzotoita futi wangu da kuona kuti vachaita sei vacharambiwa chete nowana wangu I'm disappointed. Kuikapo yaona papi? Ndaitora kitchen inipi? Kitchen tine magamba akadai so panapa here apa. Ndomo ndaitore. Azina mainini. Chimbonyazonditaurira. Imhosva here ndakakutorai kumusha kuya nemi kuno? Ko ndaita sei? Ko zvamune muchindiitira panapa alright ehe kushama munoda handi munoda zvekushama. Munoda ndifile sei ini ndiri bamukuru venyu. Saka ndakatoshama ipapa. Tomboti hauna kushama ko zvebra reblue nenhingirikini nedress rine maruva ndezvekuita sei kuda kuti titi. What are you trying to do? Ini handichanzwisisi murungu Kukutorai kubva kumusha kuya kuHarare kuno kuti aida kuti muitewo munhu kwaye. Manje kana mauya kuno kuti utry kuku upgrade motanga futi kupfeka dress reblack nebra reblue. Mune muda kuedza kuita sei? Hembe dzacho handina. Hembe dzacho hadzina kuita seiko? Sisi wenyu havagona kukudzidzisaiwo here? Ko kungopfekawo semunhu wechikadzi. Makamboona sisi wenyu vakadai so? Hmm? Aiwa, zvekuti ndiri kutaura nemi imi motanga kuita zvimwe zvinhu zvinoita kuti mukwire bhazi mangwana makuseni muende kumba kwenyu. Iyo haisi sikireti. Ndokupakurira here bamkuru? Ndandabika. Iwe ndatenga sausage panapa ko chii chakutange minzi umu? Ndaibhoilisa. Sausage inobhoiliswa here namainini? Anda tisingazvidzizve. Saka kana musingazivi mari kubvunza. Aiwa ndi ah ndi munhu akapusa mari inonetsa kutsvaga. Ndotenga sausage panapa. Ine zvakutange minzi zvakwatiswa umu. Asi bamkuru mumbondipopotera ndaita seanti mengondidzidzisa zvakanaka here panondipopotera. Peshi. Peshi. Kana mamusingandidi Handidi kupindurwa iwe. Unodzokera kumusha mangwana makuseni chaicho chaicho. Iwe chiiko chatachiitwa nemunin'ina wako panapa iwe? Kuti hee chiiko? Uri kuti hee chii? Ndokushedza kuti hee ukuda kuedza kupuruva chii? Iwe chiiko iwe munin'ina wako unotenga sausage panapa ine sausage yaita porridge. Yaita minzi, dai ndaida chingoda minzi. Ndinga ndingotenga minzi. Yaita minzi. Sasha. Kwaibika chirudzi iri kubhoiliswa yaita kukwata kwata izvi. Yakwata kwata izvi yanzwa yatambura irimo mupoto irimo mumvura. Zvakanaka kamwana hatombozivi pamwe. Azivi kuti aseko uyo ane nguva ari panapa mane munhu andiri kubvunza zvasingazivi. Ne Sasha wobika sei sausage? Ndisingazivi kuti haikwatiswi beni. Kwade kubvunza Sasha. Wari kubvunza apa tati atotenga muriwo already sika tichadya nei? Imwe nyaya yekushama unorega munhu ina izvona anongofuguka fuguka pamberi pangu. Akashama here? Chiiko chinoita kuti munhu ataure akasimudza akasimudza dress kudai soro riri panapa? Ndezvei? Tsiki ichiri nyaya yesausage here kana kuti Inyaya yezvese. Akashama here? Uri kana asina kushama kupfeka bra reblue ne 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 ne. Kwaiwa kutasa bra ramene ndizvo. Bvai muno mainini. Chibuda. Tsiki ndizvo unoita mwana here? Sasha uchiregedza uchema. Munonochemera musha kwenyu kumayambaro manzwa. Ndowamuchemera madoda ruzha muno. Ndozvazvinoitwa here? Sasha. Munonyaradzira nomayambaro. Kwatisa sausage ndakagadzira kudya sausage. Dai da minzi nekutenga minzi.